chitorai chigubhu chine sunlight chakasanganiswa nesunlight icho mudire paguwa apa mugeze guwa mugeze rinda kutogeza guwa kutogeza kutogodama pamusoro perinda vanhu vatogeza guwa riya iri vachindinangidzira chigunwa ivo sekuru zvikanzi iwe wakangwara iwewo kuya uchigeza guwa rangu wakangwara saka ndikati inini zvandiri kurota handisi kunzwisisa vana vangu handizive kuti upenyu hwangu ndichararama zvakanaka amen amai makambovaudze vamaishandira vacho vandaishandira musi wacho ivoyo vana kana vakangoita mamudhu musi wandabva kumakuwa wacho ininivo vakandionawo ndakaitawo chi ndakaitawo ndisina kufara kuti kuonai Mwari chii chandaitika baba vakafa neshuga family yavo yese ine shuga baba ininiwo ndakazongoerekanawo ndichingodzikira ndichinzwa chiveve ndinoitwa matest ese ndakagobatwa shuga mabatwa shuga ndakabatwa shuga saka izvozvo mutori neshuga nditori neshuga handisi kutomborimemba kuti takaenda kupi kana kuti takaita sei kana kuti nditongeswe nani kana kuti ndidi handisi kutombozviziva but mati 8 years ago hamusiri mabva kundudza zvokuti zvinhu zvakaitika 8 years ago here haiwa isatitongeswe nemambo tinotongeswa namambo ani hamutongeswe namambo takabarwa mutaundi mabarwa mutaundi chitupa chenyu hachina village of origin zvekurwara ziya zvekutosenda zvekutofa makatozodzoka kuvafi makatozodzoka kuvafi ndakatozodzoka mama makasimba ndiri pangu makadiwa mukoma mushe tinofara nhasi tambokutsikai pano aiwa tese tinofara matitambira nemufaro chaizvo tinotenda tinotenda alright mungangotipo ka-introduction kuti imi ndimi ani and tasvika sei kuti tizwa patiri panapa nhasi tinotenda ini ndinoitwawo Sophia Dimengu kana kuti Kamutikiti ndiri mwana wepanapa ndogara kumba kwavabereki vangu nyaya yekuti ana mukoma wanditsiko nhasi panapa ndakafonera nenge Bushu Chief Bushu kuti dambudziko rangu rakamira rakadai ndakanga kushanda kwandaiita amai vepamba kuseni yanga iri nguva yemangwanani vasati vaenda kubasa mai vandaishandira vakati sisi mai vangu vari kuuya kuzokutorai vada kuenda nemi kumba kwavo kunoita basa vanozouya vachikudzorerai papi panapa ndikati zvakanakai mama wakaenda kubasa nguva gogo vachisvika vachindifonera zvikanzi Flagate vandavhura gate zvikanzi mapedza here ndikati aiwa handei ndobva taenda kudaro motikari ichirohwa kuvakusvika kumakuwa Green Forest. Alright, apa maibva kupi kumba ndandishandira mwanasikana wavo mai vaienda kubasa kuseni vanoshanda mutauni zvikanzi sisi ndisati ndaenda kubasa mai vachauya zokutora igogo vachauya zokutora panapa vachikuendesa kupi kumba kwavo wada kuti unowaitira basa saka uyaitaura nemi mwanasikana wavo wandaishandira mwanasikana wavo ndowamaishandira but akaya achikutora ndigogo ndo mai wemaishandira okay vauya vanditora kudaro gogo vakadhiraivha motikari yavo tisati tasvika ipapo mama nenguva yakareba sei muchivashandira ndakapinda 20 yes ndinawo ndakapinda 2002 ndakazobuda 2022 alright sa mama ne 20 years muchishanda pamba ipa chiitiko chisati chaitika chiitiko chisati zvokutoti tingangoti mama vanhu vekuti munoziyana zvokutoti mama tohama aiwa tanga totohama mama toneukama alright vauya kuzonditora gogo vachidhiraivha motikari yavo vatasvika kumakuwa Green Forest ndobva vamisa motikari yavo pedyo neguwa remurume wavo ini panharama ndakagara mota zvikanzi dzikai sisi ndobva ndadzika
ndobva vavhura bhuti rawo zvikanzi torai zvigubhu zviviri zviri kubhuti. Ndobva ndatora zvigubhu zviya ndadzikisa zvikanzi nemachira. Ndobva ndatora machira aya anga ari mairi bva ndadzikisa zvikanzi chitorai chigubhu chine sunlight chakasanganiswa nesunlight icho mudire paguwa apa mugeze guwa. Mugeze rinda kutogeza guwa. Kutogeza kutogodama pamusoro perinda. Vandatogeza guwa riya iri. Zvikanzi chitorai chigubhu mvura isina kusanganiswa. Ndobva ndatora mvura isina kusanganiswa. Ndobva ndadira. Zvikanzi mopukuta nejira nyoro riye ramambotanga kushandisa riye. Mozotora iri rakaoma mopukuta chiguwa iri. Ndobva ndatora bva ndadaro sekuru yawo kakaita gogo bva ndapukuta. Zvikanzi handi ndobva taenda kumba. Taenda kumba akangonditsveta pagedhi kumba kuye kwavanditora kuya kwemwanasikana wawo. Ndobva wandisiya pagedhi vaenda. Vaenda ndichivhura gedhi ndichipinda mugedhi. Munhu wokutanga vandakafonera mushandi wokwagogo. Gogo ivava vakanditora nokuti mushandi wawo ndakamutora kunoko paseri pemba yedu. Osaka maitoziyana kuti aishandira gogo. Iye aishandira gogo ende ashandira mwanasikana. Okay. Ndobva ndamufonera ndikati mufunge zvandaitiswa kunoku muri kupa vamwe vangu zvikanzi ndiri kubasa hanzi ndikati zvandaitiswa ndimbofa ndakazvikanganwa ende muupenyu wangu hanzi ndasangana nedambudziko iri. Ndatorwa nagogo wandiendesa kumakuwa asi wataura kuti gogo vachauya achikutora wachikuendesa kupi kumba kwawo ndichifunga kuti mumwe wangu wakaenda kupi kuofu. Zvikanzi aiwa ndiripo kubasa. Ndo zvandaitiswa mumwe wangu zvikanzi oraiti. Ndobva ndafonera mwanasikana wangu. Saka iye uyu anga akambozviitiswa hwekauti anga haana kuzviitiswa. Haana kuitiswa izvozvo. Zvakaitiswa inini. Ndobva ndafonera mwanasikana wangu bva ndafonera budhu wangu. Nguwa iyoyo ndobva ndazofonera mai vangu. Pandafonera munin'ina wangu ndikati ndo zvandaitiswa. Zvikanzi pakajeka ere ipapo. Ndikati handizivi. Vatagara. Tagara udaro. Ndione kurota kwacho kwandiri kuita munhu okumarinda uya nerinda racho kugeza vaya. Ndofunga ndakambowafonera gogo tiri kwaSabhuku. Vachindinangidzira chigunwa ivo sekuru. Zvikanzi iwe wakangwara iwe kuya uchigeza guwa rangu. Wakangwara. Saka ndikati inini zvandiri kurota. Handisi kunzwisisa vana vangu. Handizivi kuti upenyu hwangu ndichararama zvakanaka. Amen. Nokuti ndiri kungorota arinda mazuva andabva ikoko. Patagara. Ndikaona kuti basa racho kudzikira kwanga ndichiita. Mina ndiende kupi kumusha bva ndaritaya. 2022 muna May. Mama pamuri kuti kudzikira kwanga muri kuita kudzikira kupo. Kudzikira kupera miri. Semuna ndairema 97 kg. Ndichingodzikira chiveve pasi petsoka. Ndikubva ndati inini mirai ndiende kupi kumba ndiritaya nebva ndaritaya basa bva ndauya kunoko. Bva ndagara kunoko. Ndione zviri kutongondinetsa zvokuendeswa kumarinda zviye ndikati kana vana ava ndoda kuti vandiudze chokwadi. Regai ndiende kwaSabhuku. Ndakavafonera ndichifonera mai ndiri panapa. Mama mangwana ndiri kuenda kwaSabhuku. Ndoda kunokukwirirai dare. Ramakandiendesa kumakuwa riye. Rei ndikati rekumakuwa zvikanzi handizviziva ini. Ndikati muchazviziva henyu nekuti ndingakunyeperei muchazviziva henyu. Ndobva ndaenda kwaSabhuku mangwana acho. Ndasvika kwaSabhuku zvikanzi wafonerei makawaudza here. Ndikati ndakavataura navo. Zvikanzi wafonerei. Ndikati ivo varamba kufonerwa vandipa nhamba yamama wavo wati ndifonere mama wavo. Zvikanzi oraiti fonerai. Vatafona. Alo gogo ndasvika kwaSabhuku. Zvikanzi naSabhuku ndipei nditaure navo. Makadii mama? Zvikanzi ndiri kwangu. Zvikanzi nenge munomuziva. Zvikanzi aishandira mwana wangu. Zvikanzi auya kunoko. Zvikunzi makamutakura mukamuendesa kumarinda. Apo makambomutakura muchiti mukaenda naye kupi kumba kwenyu unoshanda. Apo mamuendesa kumarinda. Zvikanzi handizviziva ini. Handizviziva. Zvikanzi mukadzi mukuru chaizvo angakunyeperei. Kwaanogara nekwandinogara ini kure nekure. Haangamukire vanhu ava.
zvikanzi saka angade chii kuripwa kwacho, zvikanzi amhene imimi kuti mungamuripe nei. Zvikanzi iye anotaura. Ndikati gogo, inini handingaite zvokukumanikidzai, imimi munofanira kuti kuziva nyaya yenyu yamakanditakurira. Handina ukama nemi hwani, handisi mushandi wenyu, handisi muroora, handisi muzukuru. Makasiya vashandi venyu kumba, mukauya kuzonditora ini. Makanditorerei? Sei makatora inini? Makatora inini ndindoda zvinhu zvakaipa zvekumakuwa. Makanditorerei? Ndinozviziva zvokutaura. Ndikati aiwa gogo, inini handingadaro. Makandiendesa kumakuwa, hama dzangu dzinozviziva zvese. Makandiendesa kumakuwa. Saka imimi ndingakunyeperei here ini mukadzi mukuru ndichitaura. Zvikanzi saka anga achidei. Gogo waye zvikanzi kana mukaenda kupi, kana kwachifi chaiko, iko kwasabhuku hatiuyi sabhuku, kana kwachifi hatiuyi. Ndosaka ndakatsvagawo solution kuti kuna mambo kuti ndiende nenyaya yangu iyi kuna mambo, kuti vanobvunzirawo kuna gogo kuti inini handina ukama, indani chishandira mwanasikana wavo. Ko gogo sei vakaita simba rokuuya kuzotora ini, vakandiendesa kumarinda. Nhasi uno upenyu hwangu hahuchafamba zvakanaka nenyaya yemarinda. Saka matambudziko amuri kusangana nawo tingati ndeapi? Besides kurota, ngatangire pakurota. Ndaona munyanyitaura pakurota apa. Pakurota nofunga kurota uku ndinogara ndakakuita. Vachiti zvoni iwe wakangwarisa, vachindinongedzera nechibonwe chavo vachitaura chimani. Maivaziva here baba? Ndaivaziva. Vaiuya kumba kwemukwasha wavo kwandaishanda. Vasati vashaya? Vasati vashayika. Vakashayika zvarini? Vaigara muna coronation. Isisu taigara muna draw. Ndoma taigara. Saka pedyo nepedyo. Vakashayika kana ndisingakanganise, ndisingade 2014. 2014 vakashayika. 2015. 2016 ndo yakaitwa memorial service yavo yandakaendeswa kumakuwa kwavo. Vachindiendesa. 2016 ndo pamakaenda unogezwa guwa ravo. Saka pamba nevamwe vanhu here pamakaenda unogezwa guwa? Hapana, panga pasina vamwe vanhu. Mungori 2? Ndandiri 2. Vakomana vandaishanda navo magadhena kumba vakanga vabuda, uyezve ndakandada kutovataurira ndiri kuenda kumba kwagogo. Hapana chavakaziva. Vakatoziva, asi vakaziva kuti nhasi muri kumbobuda muchamuenda kumba kwagogo? Ndikati ndiri kuenda kumba kwagogo kunoshanda. Vachandidzora gogo. Alright. Saka mukushanda kwamaita pa 20 years idzi, tingati pane zvamakamboona here pamusha zvamungati mimi zviri zvisina kunyatsojeka? Kumba kuri kubasa here? Kuri kubasa. Pa 20 dzamakashanda idzi, kuti mukusangana kwamaita nagogo ava, mukushandidzana kwamaita nemwana wavo, pane pamungati zvoni pane zvamakamboona here zvamungafungidzira kuti no pane something? Kumba kwagogo hapana chandakasangana. Kumba kwamama kwandaishanda hapana chandakasanganzana nacho. Hapana. Kana handidi kunyepa. Handidi kunyepa. Hapana chandakasanganidzana nacho. Ndakanga ndichishanda mune zvakanakawo futi. Ndinawo mama ivavo nababa vasarifi. Zvekuti iwo mama nemi mungati zvezvi muchitori pakutotaudzana hamuna problem? Pari zvino pandakangobudawo muchataudzani uda kwenhau iyoyo? Handizive iyo. Kana uda kuti ndabuda basa here handizive. But muchisiya basa makasiya sei? Aiwa, ndakasiya mune zvakanakawo. Ndakatooneka ndikati mama ndakutotaya, ndakuda kuenda kumba kunozorora. Zvikanzi wada kunozorora? Ndikati ndakuda kunozorora. Zvikanzi alright, vana vachazvigamuchira here? BJ naMishewo vachazvigamuchira here? Kozi vana matokudza ka? Nekuti uyu last born uyu ndakapinda basa achiita grade 3. Saka ikono zvato murume mukuru? Ane 29 years. Aiwa, saka akatokuzai tongoti upenyu hwese? Upenyu hwese ndandatojaira nawo nevana namai vacho nababa vasati vashayika. Kune mukwasha, kushayika kwakaita mukwasha. Handina chakaipa kuti vakandiendesa kumakuwa. Handidi kunyepa. Mukwasha akashayikawo futi? Mukwasha akatanga kushayika ndiye akatanga shayika. Baba achizoteera baba? Achizoteera tezvara. Asi kubhadharawo kushandidzana kwenyu aibhadhara?
waibhadharawo waibhadhara taibhadharwa baba vachiripo mari dzedu dzakazodimurwa ningi baba washayika achiti handichisina murume mari hapachisina kwandichadi kwandichaiwana ndikangoti regedza hangu ndiite sei ndiende bva ndangobuda 2022 saka mama about 10 years muchishanda after baba washayika ndizvozvo mama about 10 years muchishanda after baba washayika saka tingangoti mainzwanana nguva dzacho tainzwanana zvakanakawo futi kuzosvika pazoitika chiitiko ichi chiitiko igore ripi razoitika chiitiko ichi chiitiko ichi chaitika 2015 ndo rashaya 2016 ndo kana ndisingakanganisi alright saka kubva 2016 kusvika 2022 mama kangozvichengeta here ndakazvichengeta nokuti upenyu hwangu hasa ndaitwa izvozvo ende zvakandidya mwoyo kuti ko sei zvaitika izvi gogo vane vashandi gogo vane garden boy wavo gogo vana sisi vebasa ko inini ndaitirwe izvi amai makambovaudza here maishandira vacho vandaishandira musi wacho ivoyo vana kana vakanga vakangoita mamudhu musi wandabva kumakuva wacho ininivo vakandionawo ndakaita uchi ndakaitawo ndisina kufara kuti kuonai mwari chii chandaitika ndini ndinoda kuitirwa zvinhu zvakaipa here saka muna kuzombotaura nezvayo nyaya iyi handina kutaura nezvayo ndakazotaura nezvayo ndaakuno ndichiwafonera kuti mama mangwana ndiri kuenda kupi kudare alright but nekugara kwenyu kwamaita mama musingafaniri kugara mavaudza kunguva dzachona idzodzo munhu mutema anonetsa ukamuudza muzowirirana ndakati maida kuchengetedza basa ndichangosiya basa ndoda kubudawo mune zvakanaka ndakapindawo mune zvakanaka ndoda kubudawo mune zvakanaka ndichiwaoneka ndichiuyawo kupi kumba zveshuwawo ndakauyawo mune zvakanaka nyaya iyi ndatozoitanga ndakuno tine nyaya tasira panzira matambudziko aya mamusina kuzotudza kuti chazonyanyopusha kuti muchiitanga nyaya makunoko matambudziko amuri kusangana nawo aya tazongomakata-kata matambudziko andiri kusangana nayo inini ndekuti handina kuzobuda ndakasimba ndakabuda ndiri murwere baba vakafa neshuga family yavo yese ine shuga babava ininiwo ndakazongoerekanawo ndichingodzikira ndichinzwa chiveve ndichiita sei ndichirota hope dzakaipa ndopa ndakazoenda kunochekwa kunoitwa matesti paCopacabana paRed Cross ndanoitwa matesti ese ndakagobatwa shuga mabatwa shuga ndakabatwa shuga sika izvozvi mutori neshuga nditori neshuga pana akamboita shuga here kumhuri kwedu family yedu nanokuvaberekwa amai vangu hakuna kana gogo havana kumbobve vaita shuga havana kana ana amai vavo takawaona amai vakabereka amai vangu amai vakabereka baba takawaona havana kumbobve vaita shuga saka imimi ndimabva matongotanga kuita shuga ndobva ndatotanga kuita shuga saa izvezvi munotorapwa shuga so tinotorapwa shuga asi handina kuzvitambira vana mukoma handina kuzvitambira nokuti family yedu haina shuga mongotangira pamuri ingotangira pandiri kana dhokta akati izvoni kufamily yenyu ndiani ane shuga ndikati hapana kozi shuga inonzi iri hereditary nokuti ndakatoona ivava vachikukwa vacho family yavo ine shuga ana sister yavo ivo wakafa gurwa zvigunwe netsoka idzi saka nenyaya yeshuga saka shuga iyoyo ndo yatondipa dambudziko kuti upenyu hwangu remangwana ndinoita sei apo ndatova murwere ndinorwara shuga dai wakanditaurira chokwadi kuti tikuenda kumakuwa ndaimboenda ende vakandivigira vakati vari kuuya zokutorai kuti muende kumba ko dai vakataura handina ukama nawo ende iwo gogo inine handina ukama nawo iwo achikukwa handisi hama iko achikukwa kana kuti muroora kana kuti muzukuru kana kuti sawira vakashata saka ndo nyaya akandinetsa ko sei zvakaitika kwandiri gogo vakunyepera kuramba asi vachiziva chiitiko chakaitika
wakuita ngekunozwa vakuita kungene tiri kwanyepera vakazonzina sabhuku mama dai ndandirinini sabhuku ndakapara mhosva iyi pakaucha yedu isisi vanhu vatema hatitenderwi kutora munhu mutorwa kuenda naye kumarinda saka angadi chii zvikanzi aiwa mufanirwa kudaro gogo ndikati saka ini ndakuenda kupi kwamambo handi maramba kuuya kuno kwasabhuku ndakuenda kwamambo zvikanzi kana kupi enda hatiuye ikoko vana vangu vanoita zvechirungu ndikati ko ichi chibhoyi here ichi chirungu here chamakandiitisa ichi chirungu here ichi chamakandiitisa kuenda kumakuwa gogo havana kudayira vangokata foni saka vanhu ava nekutaura kwavanogara tingangoti vanhu vane mari aiwa vane mari mabhizinesi meni vanogarawo masabhabha alright. Saka imi ndanzwa nhau imi kuti makamangara kwamambo namambo bushu makakwira dare ndizvozvo. Saka imi mukutarisira kuti inogadzirwa sei kuri kunzi kwamuri imi mukufunga kuti mambo vangakubatsiraiwo sei zvamufunga kuti izvi munenge muchiti apa ndinenge ndarerukirwa? Inini chekutanga ndinoda kuti ivo pamhosva yavo vanhu vandaishandira ava vakandiendesa kumakuwa handiti ende imhosva yaakatoita vandiripe uyezve ndichenurwe kwese kwandinofamba vanongoti uda kuchenurwa uda kunogezwa mhepo yemufi wakatora pamakuwa zvese izvozvo zvikuda mari asi inini handitarisire mari inini yangu mhosva ndoda kuti vandiripe nemombe 2 nembudzi 2. Alright. And then over wanokuchenurisai ndobva ndinofambawo ndonochenurwa vanobatsira kune n'anga dzakawanda muno muzimbabwe kune vaprofita vakawanda ndoda kuti wandichenura moda kuti munobatsirwa ndonobatsirwa munyama wacho ndonogezwa mhepo iyi. Alright. Saka mune muchida wenyu wamune masarudza kana kuti mune muchida wavo iyo chero wavo iwe ina handibvume nekuti ndakutotya nekundiyendesa kushanda navo ndakutotya zviri nani anobva kuna mambo ndiani ngakana zvese kana kundichenura kundiripa kwaanoita zvangazvisvike kuna mambo ndozvitambira kuna mambo zvakachena ndoziva kuti zvakachena ndizvozvo. Alright, tinotenda mama, tinotenda. Saka apa regai tiite kuti tikwanise kubata gogo ava ndigogo chikukwa ndizvo regai tiite tikwanise kuwabata timbonzwawo side divi ravo renyaya iyi tinzwa kuti ivo vanokomentiwo kuti chii. Tinotenda vaita basa Hello? Mama chikuka makadi? Ndiripo makadiwo. Ndinofara. Mukutaurawo naZigo ndiri journalist. Reko ino iri recorded ndinyada kubvunzaiwo. naZigo ndiri journalist. naZigo. Naziwa naye ndiri journalist. Muri journalist? Wongu mama. So uda kutaura nini? Ndoda kutaura nemi ndinewo nyaya ndoda kubvunza ndoda kuti ndinzwewo divi renyu renyaya kuti zvakamira sei. Nini? Wongu amai. Bvunzai tinzwe. Alright. Ndina Sophia panapa vari kuti vaimboshandirawo mwana wenyu. Vanzi pane nyaya yekuti makavaendesa kunogeza guva. Saka ndada kunzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika kuti tizosvika pakuenda kunogeza guva. Nyaya yacho takatomboitaura kare ndikamuti achaponerwa nemwana wangu ari kuUK, so ndiye akamutsvaga Sophia wacho. Okay, matikuti
Aisha. Ah, so inini ndakandati ningirikini iye mwana wangu ari kuUK achavafonera, haana kuzovafonera. Ndezvekare. hanzi havana kumbovabata ndezvekare, asiwo vari kuti vachiri kusafa makwenzi ezvakaitika musi iwowo. Imwenwe. Aiwa, inini zvenyaya yacho handingambozvikwanisa because handichatombozviziva zvakaitika meno kuti kwane makore mangani. Asi zvakaitikazvo. Ndozvandiri kuti handichatombozviziva. Kana ipapo patakambotaura ipapo ndakavaudza kutoti inini handisi kutomboziva nyaya yacho. Saka maiti mwana wekuUK uyu anofona aizofona nenyau yei? Mati? Mwana wekuUK wamati aifanira kuzofona uyu aifanira kufona nenyau yei? Ndo patakazvisiyira ipapo kare ndofunga kwane kana kuti chiko kana kuti kwane 8 years 9 years yameno handichaziva. Ya 8 years. Saka ndizvozvo unoti wari kutaura kuti chitwe chakaitika muna 2016, saka ndizvozvo 8 years. So manje muchida kubvunza kuti kudi? Ndo zvangada kutobvunza kuti chiitiko ichichi zvakamira sei, zvakafamba sei, kozivo vari kuti vanga vachiedza kubatai kuti mugadzirise nyaya iyi sezvo iri kuvavhiringa mukurarama kwavo, but vari kuti imi muri kuti hamusi kuda kuwanika ende makati kwamambo hamuuyi. Aiwa, kwamambo ndinongotongeswa nemambo asiri mambo wangu seko. Wamakakanganisa ndimambo. Takataurirana kare nyaya iyi zvakatopera. Handizivi kuti yakutanga kuti yezvinezvi. Ndaye. Pamuri kuti yakapera makaripa makadini? Aiwa, ndoripa zvinhu zvandisingazive. Saka nyaya maitaurirana ndeipi yakapera kana mamusingaizivi? Aiwa, yakambotaurwa nyaya yacho ikataurwa ndikangomuti inini zvamuri kutaura zvachoka handisi kutombozviziva. Handisi kutomborimemba kuti takaenda kupi kana kuti takaita sei kana kuti nditongeswe nani kana kuti ndidi, handisi kutombozviziva. But mati 8 years ago hamusiri mabva kundudza zvokuti zvinhu zvakaitika 8 years ago here? Aiwa, ndati takambotaura nokuti zvakaitika ndati takambotaura nyaya yakadaro yandakambobvunzwa about 8 years ago. Ini ndikataura kuti handisi kuzviziva. Aikubvunzai ndiani? Ndakataura naSofia wacho. naSofia wacho? Ndakataura naye. Azopedza kushandira mwana wenyu rini? Ndakataura naye. Ndikati inini Sofia zvinhu zvamuri kutaura kaizvi inini handisi kumbozvirimemba kuti zvakaitika kana kuti hazina kuitika. I don't remember. Ndakataura naye. Handitambe kuti ndakataura naye. Ndakataura naye. Saka imimi mambo wenyu ndewekupi oraiti kuti nyaya yacho naitongwe, nekuti matima hamutongwe namambo wasiri wekwenyu. Iwo anga vakwirira mambo wekwavo ka, because iwo anoziva mambo wekwavo. Titongeswe nemambo takabarwa. Tinotongeswa namambo ani? Hamutongeswe namambo? Takabarwa mutaundi. Makabarwa mutaundi? Chitupa chenyu hachina village of origin? Chitupa chenyu hachina village of origin? Va? Ngati muri kuziva here kuti munhu wavo muri kutaura naye ane makore mangani? Nekutaura kwamuri kuita I think above 60. I think above 60. Mukandiudza mune makore mangani? Inini ndatova nemakore 82. Saka ndandanawo. Ndiyo range yacho. Saka moti pa 82 years dzamuziye kumusha? Ko kana ndisiri munhu wemuno akabarirwa muno muZimbabwe ndenda kumusha. But mukurarama muZimbabwe mune madzimambo emuZimbabwe ka? Unenge une madzimambo emuZimbabwe zvako but unenge usina kumboenda kumusha kwacho. Saka imi hamubvume kutongwa namambo?
handisi kuti handisi kubvuma, ndinoda kutongwa zvinhu zvandisingazivi here nhaye mwana zvinhu zvacho ndinotongweipo. Nyaya ikadai manjeka inoda kuti iende pamberi pamambo. Kana musina mhosva mochenurwa motaurwa nzechiwachi mhosva hamuna, nekuti kugezesa munhu guva pakati kurei. Ndati kugezesa munhu guva pakati kurei. Handi kugezesa munhu guva mhosva yanga ichipomerwa ndeyekuita sei? Ipapo ndipo pandisingazivi manje. Ipapo ndipo pandisingazivi manje. Saka mhosva yacho yamungamuti makambotaura nyaya yacho, hamusitoziva futi kuti mhosva yacho ndeyei? Hatina kumbotaura zvokunzi kuti inini Sophia vakataura neni vachiti takaenda tese kwakavigwa murume wenyu. Hatina kumbotaura zvekugezeswa guva, ndokuti vakomana vacho vaishanda veikoko kunonzi kunonzi kweko kuGlen Forest. Pane vakomana vanotibatsira. Handiti kana uchida kuti upote uchibatsirwa unotaura nevakomana vacho, ndo vanopota vachikubatsirai kana makuenda nemaruva moti tiri kuuya nemaruva. Ndo zvandinoziva ini. Saka makamboenda naSophia muchiendesa maruva? Handina iye ndo zvaakataura kuti makaenda neni. Inini I don't remember. Iye ari kutaura kuti saka tingati mama tingati pamuri 2 pane anga karohwa nechadzimira. Pamwe. Amen. You never know. All right. You never know. Zvinoto kutorohwa nechadzimira kunotoita ndakatombopeka ndikatozomuka. Saka zvuzoti zvinowanika. Zvinowanika izvozvo ndiri munhu akura kainini. Handisi mwana muduku. Ndakura. Alright. Chadzimira chacho ndinongotochiita but handifunge kuti nyaya iyoyo ingataurwa. Ini ndakati inini zvokuti ndakaenda newe handichatombozviziva nababa wangu ari kudenga. Handichatombozviziva kana. But kusazviziva nekuti hazvina kuitika zvinhu zvakasiyana. I don't know, because iwo wacho vakataura kuti imimi iyo kutaura kwake, if I remember well, akatizvo inini ndakataura mwana wangu, pane mwana wangu anogara munomu, waimboshanda Sophia wacho. Ndiye akati mama endai munotora Sophia. Inini kuti ndichiziva kuti ndakamutora here Sophia wacho handichatombozviziva. But conversation yekuti mukufanira kumbonotora Sophia kuti ambokubatsirai munhu woiziva zvenyu. Ndozvandiri kuti handisi kutomboziziva, ndiri kutaura zvaakanditaurira. Alright. Ndikutaura zvaakanditaurira. Saka nyaya haina kushata. Ndati saka nyaya haina kushata because saka tiri kuda kuti tinzwe divi renyu renyaya, nekuti tikatora divi rimwe chete renyaya hazvibudi zvakanaka. Taida kuti tinzwe divi renyu. Saka nhasi kuri kunzi masamonwa kwaChief Bushu munoapia zvenyu before the court of yamambo handi. Ndatoapia because iye zvinezvi ndiri kutorwara. Hapana kwandinombotoapia kwese kuti ndakatorwara zvekutoita mukuita. Saka amimi hamuna ndokunga akatombozvinzwa, ndokuti akatombotaura nemumwe mudzukuru wangu achitondiudza kutoti ndambotaura naSophia ndichidawo ndichitsvaga munhu weba. So handizive kuti apa kuti munhu wacho haana kuzoshanda here kana kuti inini hapana zvizhinji zvandiri kumbotoziva mukati memusoro wangu. Zvekurwara ziya zvekutosenda zvekutofa. Mukatozodzoka kuwasa.
makatozodzoka kuvafi? Ndakatozodzoka. Ndakarwara zvekurwara zvekuti kana mira toni mantenge tata matoro tu munoita unza ndifone to apa tasara nekubvunza kuti chiya unongoti vakupiwo malast words nangwabvunza kuti asi mimi kufunga kwenyu Sophia anobatsirika sei? Please hold. Your call is being forwarded to another number. haijapinda. Because apa I think conversation yange yatopera zvainge isina zvakawanda. Alright mama, ndofunga manzwa koya chaitai na mama Chikuku. Vari kuti ivo havana chavanoziva, vari kuti ivo havacharangarira. Ndikati havana chavanoziva ndikunyepa. Vari kuti havacharangarira, vari kuti nyaya yakaitika kwakudhara. Vari kuti nyaya yakaitika kwakudhara mukatomboitaura. Saka munotiwo kudini? Inini kuHarare hapana chandakataura navo. Ndakazotaura ndapano ndakuda kuenda kwaSabhuku. Ndakatanga kufonera mwanasikana wavo. Mama, ndiri kuenda mangwana kwaSabhuku kunokukwirirai dare. Zvikanzi nenyaya iyi. Ndikati iyaya makati mai vangu vari kuuya zokutorai. Vari kukuendesai kumba kwavo munoita basa. Iyoyo vakazondiendesa kumakuwa. Confirm watafonera ava ndiwo gogo. Ava ndigogo akabereka mama wandaishanda. Ndiwo vamakaenda nawo kumakuwa. Ndiwo vakauya vachinditakura. Asi ava tingavape mhosva zvedu kwa. Vakanditora asi mwana wavo ndiye akavapa mvumo. Ndiye akavapa mvumo. Ini handina ukama nawo kava. Amai Chikuku ava. Handina ukama nawo kuti ndiri muzukuru kwacho. Saka kudare vanofanira kuuya vese vari vaviri. Vese vari vaviri. Zvavari kuramba. Tichaita sei? Nyaya iyoyo yotongwa tetakanyatsogara pasi. Kwamambo yese inobatwa. Zvazvakanakira nje kuti kwamambo yawo kwamambo vane nzira dzavo. Vane nzira dzavo. Mama, tinotenda matiunza kuno. Tinoimba kuti nyaya yenyu ichafambiswa zvakanaka. Isusu sevatapiwe nawo tangoitawo basa redu kutapa nawo. Tiendesa nawo kwadzinofanira kuenda dzisvike kuchi kuvanhu. Tinotenda mai muwane zuva rakanaka. Tinotenda nemiwo. Tichitendawo nekuti shanyira kwamaita. Ndichitaura dambudziko randakasangana naro kubasa. Ndinoti ndichizvisiya mumaoko mai echifi kuti nyaya yangu ngaenderere mberi. Nokuti vari kutobheja kuti atiite. Atikana kupi kwaSabhuku chaiko. Vakashora Sabhuku vedu. Vakati atiuye kuita zvechibhoyi. Kana kwachifi kwacho hatiuyiso. Vana vangu vakajaira vakaberekwa muchirungu. Saka ndikati ko izvi tiri ikoko kwaSabhuku. Zvikanzi naSabhuku ko izvi zvamakaitisa munhu. Zvokumuendesa kumakuwa. Ndezvechirungu here izvi. Hakuna chirungu chakadaro. Aiwa tinotenda mama. Maita basa.